kasongo ye mobali nangai kasongo ngana wewo songali balaye kasongo ye mobali nangai kasongo ngana wewo songali bala. Sarangu ndinonzi Itai Tekshwa Mchawaya. Mwana mkoma Kitai Mchawaya. Ni mkomana mkuru pa wanawe. Mkoma Kitai Mchawaya wabiri kwa Uchimani Mani Mtari 553 sikungani sana. Wawenzi Joshua Matiashi. Badiyo wanga wari kubocha. Wapaso pakubocha wapanda kunyanyazi. Kwedi kwa lazi nikutia atawi suna baba edisusu. Wakasoro wari wangani? Wari waviri. Angari tu akomana. Iwo wari wechingani wechipiri? Angari wechipiri. Wawene mkomao achiriko wa unyanyazi kwa Mtari. Chiterwa na baba wangu Kitai ngati sekeni Heje. Seguro ongatori mambo. Muri yawo yange yakakura. Muri yange yakakura sana nasi tori po yakakura. Wanga wani madzimai akawanda. Wanga madzimai akatowande. Manditika. Madzimai akatowande. Asikutondera kwa uyo kwako iwewe pauchiri kuyeuka zvauchiri kuyeukawo tingati isisi ine fungidziro kuti ivo vana vasekuru vako iwe kufungidzira kwako vangaiti vangani? Wangati wandi. Anamba ngeta zonyazi yangu namba jasha but wakati wandi. Wakati wandi. So tikana ukaenda kumusha ikoko. Unongo chikonzi apa? Anikaenda kumusha ana baba mkuru wangu. Na ana baba wangu wakawanda. Na ana tete. Watuti bashitori kwa watero kwa wakati wandi. Bashiri kwa wapenyu kwa zinezo. Aiwa, zinofaza Jose. Saka Mndara wakakurira kupi? Mndara wakurira kumusha Nyanyazi. Ndoko wazonyaso kurira vari koko. Kusvikira pakati zonyaso kuenda kuhondo. Ndoko wangu vari kwa Mtari. Ndoko wakura vari. Chikoro ringeta wakafunda kupi? Mndara wanyaso enda kuchikoro chacha vangopera zvoma standard iko but kuri Nyanyazi koko. Ndoko wakafundira koko. Pasi ngutanga ndo patongosiya patoita sei. Sekutara kwa zvemanzizi zvakatangira pa. Ndinoona kuti maybe zvakanje zvagara zvitori muropa. Bosi mukatasa vazhinji vekuti kuna Mchawaya vazhinji zvemapostorika. Vese vazhinji vacho vane mbiri dzekuimba masangano kwavo. Vazhinji vacho. Mapostori. Ndo vazhinji mwangu kuti Mchawaya chete veyandozikane kuimba. Vazhinji. Saka baba vangu ndaizwa inzi pakakrosa. Vakuenda Moskeni chichi Mozambique chichi. Anzi vakadha pane mwa aizinga kutundudzwa inzi. Akaziketa akazinga kuti akazongerekana akutoshaura ari pamberi pevanhu. Saka ziyo kuti angagara vachimba kati zvakatongira zvakatongobudo vaiko kwana chizonyaso yangu ipo vavo. Pandiko azinzi azvitori muropa chaimo. Handitika. Saka vadzoka azvina kuzenge zvaka zvacho pakazinga ari kuhondo ndipakabva vaitoenderera mberi netalent maybe ndipakazonyaso zona kuti vatone chipo chekuimba. Ndipakazinga kutosangana mamwe magroups akawanda osangana vamwe vavo vakazinga vaiko Kasongo. Pazozongopera hondo varamba kuenderera mberi. Tinzopera kubva kuna mukoma achenjerai ka Musere anowandi yanga ali shamwari yacho zvakareka vakashanda vese vakaenda vese kumhiri vakadzoka vakashanda vese tinzweka kwavari kubva kuna mukoma achenjerai Musere ka varimo mu Warren Park umo. Tiri pa base paya ndo pendakasangana na mukoma Kitai takasangana ipapo kwautozivana ipapo. Tazivana ipapo pa base ipapo. Takazono talakire kuti petakazonoenda ku East Africa takabva tangotorwa futi tese tobva taenda ku East Africa. Saka takanosvika tikambogara pa Beira because nguva yacho hondo dzanga ichiri kunetsa. Mabhunu aiedza by all means kuti wangabata sei kwa vanhu vari kubva muno mweshedza kudisturba kuti hondo yedu isaenderera mberi. Saka vaitumira anonzi submarine anokwanisa kubata mashipi mumvura. Saka kuti ibva muMozambique tichienda kuTanzania pamwe taigona kuenda neshipi inzi chama chamapinduzi aitakura vanhu kuenda nawo kubva kuMozambique vachienda kunotraina kuTanzania. Saka mushipi munyanza imo manga mane masubmarines iwawo. Saka zvakamboitorera nguva yekuti tibve paBeira tiende kuTanzania. Then zvakamboitika futi ndezvekuti zuva raifanira kutakurwa makomrades echienda kuTanzania achibva pa base petaigara pa muBeira imomo. Kwakambouya ndege kuno kuZimbabwe kuno
dzakapendwa pendi dzemuMozambique ichita sekuti iri kuya kutakura vanhu iende nawo kubva muMozambique kuendesa kuTanzania yeti yanga yabva kuno. Saka yakati zvakatozobatwa paya kuti aiwa ndege inotova inotova yemuvengi kubva vanhu vasitega kutopinda imomo because wanga idototi kamukangopinda imomo ichisimuka mumatonzwa kuno kuZimbabwe kuno. Saka zvinazobudira saka zvakambozoti tigare pabheira nguva yakareba. Saka tiri pabheira ipo manje ndipo patakatanga kuita zvekuimba tichiridza zvimagitari zviya zvekungoita zvimabhanju zvekungoveza kwangoita zvimagarani zviya kwakutoisa zvitambo kwautongoridza. Ndakudaroka ndakabvunza inini chikomana Itai kuti saka mazira unoita iwewe line up yanga yakamira sei? Kasongo yandiri kuziva players mazhinji yandiri kuziva vakunana iwo baba wangu Ketai Muchawaya. Kasongo ungasaranya sobata gitara chazvo vainyanyura lead vocals nemadances nekutamba knowledge kunenyati muzukuru wangu masa wacho aitamba pasidzidziswa mabacking vocals nababa wangu makusibanda akapinda achitamba zvikazozorwa lead vocals iko Kasongo. Pana Rex Motomoto airwa madrums, Dembo Ngundarenzi Dembo airwa rhythm guitar, Finals airidza bass. Kuti ana mudhara chenjera yana ichitaura zvake chenjera musere airwa mabacking vocals mazhinji masongs akaitwa mudhara wangu eKasongo. Ngatira voice rake mudobata backing vocal kubva Kasongo nekusima brothers pane mutonzwa munhu yeye ndakanyobeka masongs mazhinji ababa wangu yeye achenjera mudhara musuki yefuti akashanda zvisingari kubva Kasongo basa kuti simba na mudhara airwa madrums iye aiplaya madrums kana maguitars airwa futi. Kukamve ngekune vasikana vanobvira mboona variko vasikana vanga variko Kasongo vaona ana magigwe shiramanikwa Zakaria vanobvinga Kasongo kune akazinga mukadzi waDembo arambotaurawo nchasister rake anga ari Kasongo futi Mimi maiona taridza mubhawo mechiona vari vasikanawo vebendi but vangopedze kutamba bendi taibva tatende kutatowa kecha sevakadzi vedu wese akanga ari muKasongo nehuwandu hwevasikana vanga varipo vese umwe nomwe aiva newake. Mako aiva newake, Rex Motomoto aiva newake, inini knowledge ndaiva newangu, ainzi Dembo airidza rhythm aiva newake, wainzi Finals airidza bass aiva newake. Zvakadaro izvozvo. Saka vasikana vese vaikutambira vanga vari venyu? Vanga vari vedu. Vanga vasikatokechwi. Because vaitozoti kana ndikato ari wanga akakechwa nomwe murume manje chatobvunduka. Hapachashandiki zvakanaka. Hapachashandiki iye nebasa tobva tamudzika. Aibva atoenda. Saka kumba zvanga zvisingazikani kumba izvo. Kana akazviziva chii chavaita madzimai. Aiwa akati aivachengeta kamadzimai. Asi pane here umwe wamungati uyo mudzimai wake akambonzwa akarunyire kupe akada kumbouya kuzombonotsvagurudza? Kana akazvinzwa anga asikatombosumudzi muromo iyo because taitorova kana madzimai acho taivakindisa. Hakuna munhu aitongwa nevakadzi vano kutimu yeKasongo. Ndizvo zvanga zvakaita. But ipapa tinobva takudza kuti kudhara ikoko kana ari mazuwani munhu mukati kungoshungurudza madzimai chete uri kuenda mukati enda udzoke zvechokwadi ndezvekare izvozvo ndezvekudhara izvozvo. Ndo mawanzo akamukoma knowledge kunenyati hanzi aiwa isita itokindisa madzimai kutoziganza kutozirwa dunduru kuti mairova madzimai imimi mune shuwa here aiwa zvanga zvisingadiwe izvozvo. Right, pane pamakamboendawo kunze kwenyika here kunoridza? Takaende pakawanda kuZambia takagara almost kana isiri 1 year 8 months kana ndisingakanganisi. Tikaenda kudhuze nekuDRC uko kunono kudhuze nekuna Kinshasa uko kuborder kunonzi kuKongola Stadium takakuridza ikoko. Zambia yese hapana pemunganditaurira. Tozoenda Mozambique ndaitoti kana vakatodonzwa kuti Kasongo iri muno taitodedzwa kunonzi kuChimoyo kuenda kuinterview kutotaurwa munyika yeMozambique kuti nhasi tine vaimbi veKasongo band vabva kuZimbabwe. Saka nyika dzakati wandei takati fambe. Zvakafamba sei makazvironga sei mukuenda nogara muZambia muchimbokopedza murimo?
akakonzera kuti tisvikeko ndiye Joseph Muwema wandabve kutaura uya, but akatisiya zvake. Ndiye akakonzeresa nekuti ndiye akatanga kuende kundoronga zveiko, akaenda neni tiri 2 kubva tandopedze kuronga ne ministry yekoko, kubva tapuwa mvume kuti tizoita mashows, kubva tadriver kuenda ikoko, kubva tatanga kuita mashows, but taitobatana futi nebhendi riya patanga tatora Jose uya manje yainzi Masiye bhendi riya ndo ranga rasupport group redu tiri muZambia nana Mulemena boys. Vachiri vapenyu panguva yacho? Vanga vachiri vapenyu. Imimi muri imomo muZambia, vanhu vaikutambira sei? Vanhu vaitifarira zvakasimba zvakanyanya sekuti kana ndakutaura zvangu nyaya yemabhendi ine problem ndeyekuti paya petinenge tichiridza paya, kana usina mweya wehumwari vakadzi unoite wekuramba kana kuti unogone kufa ndiwe, nekuda kwokuti muZambia imomo vakadzi vaite mavhu nemarara kuramba vechitida, but nekuda kuti hatisikazivi Jesu manje. Nziyo dzimwe dzamutondera dzamakatsikisa muri kuZambia ikoko dzekasongo ndedzipi? KuZambia hatina kutsikisa, tichiita mashows chete, matouring chete, ndo zvataiita. Asi kunoko maidzoka? Kuno taidzoka. Right, regai tidzopara pamukoma chenje maringana nedzimba dzevakomana vebhendi. Marcus Banda aibva kunonzi kufila busi kuinisiza ndo paibva takatombosvika kumusha kwake tichiita matouring ekuenda kuna Nice Godini vana Banda, takatosvika tikatomborara pamba pake, ndo kwanga ichibva Marcus Banda. Jake Ncube aibva kungai, Ketai Muchawaya aibve paNyanyadzi, Rex Motomoto Drama aibve pa Bikita, ino back vocal yanga iri yaKetai, ndikazoita lead vocalist ndakanga ndinobvawo paBhoera pamuzokomba. Ainzi Joseph Masuku airidza lead, akaridza lead raSunday Sana nana Kiongozi waSereka aibva paBocha. Stalin Ogani umwe futi aimboite zvekuimba akafa, vese vakafa ndiri kutaura ivavo. Aibva paBhoera, taibva tese kuBhoera. Akatanga kubuda mukasongo band ndiani? Akatanga kusiya kasongo band ndiketai Muchawaya. Kuchizoteerani? Kuchizoteera knowledge kunenyata akati Muzokomba Movers. Ko Joseph Muwema akauya sei mukoma knowledge? Joseph Muwema takazomutora kubva kune bhendi rainzi Masiye band angari rekupira rekuZambia. Masiye band yakaikaridza muno muZimbabwe. Isu tobva taende kundoona Masiye band. Taona Masiye band takaona nguva yekutaura navo nekuti vaitaura, vamwe vacho vaitaura Chiswahili, kusvika tanzwanana naJoseph Muwema. Joseph Muwema kubva tamuudza kuti isu totunzi kasongo band tinoredza tiri muno muZimbabwe nekuti motaiva tine kombi yedu yanga yakanyorwa kunzi kasongo band Swahili hits. Saka akatoona panga pakanyorwa kubva atenda kuti okay ibhendi nayi, saka ndikaita sei kuti ndiridze nemi. Tikati isogara kuchitungwiza, kubva tauya nayo manhera apedze kuridza neMasiye band, kubva tauya nayo kuno kuchitungwiza, tauya nayo kuchitungwiza. Isu taiva vanhu vaigara tichiita mapractice, taigara ngiita mapractice. Saka kubva atotanga kutojoinana naisu weMasiye paakatanga kumutsvaga, kubva vanzwa kuti akaenda ndikasongo band, kubva vateera kuno Joseph kubva aramba kudzokere kuMasiye kusvika yatova bembe yakasongo. Chamuona nini chakaita arambe kudzokereko kuchi? Ini ndikuona kuti chaite kuti arambe ndechekuti 1 kasongo band yakanga ine sweet spirit, 2 kasongo band yakanga isiri band rinenge renhamo, vakanga vari vanhu vanga vachiziva zvavaiita. Tiri vanhu vekuti vataishanda navo vaifara, taivape muhoro wakanaka, nekuda kwokuti taiti peshow yega yega taiva nemapercentage etinenge takataurirana kuti peshow tinokupa so much percentage,
taita na manager mubendi medi magari manager wacho ndiye drama wedu ainzi Rex Motomoto iye. Ndakabvunza mukoma chenye ndikati mazita yenyu ekuhondo. Taiti kana wachingobva muno hauchatodaidzwi nezita rako. Taita svika iko taitochinja mazita. Wodaidzwa nerimwe zita. Saka zita iro raizoita kuti kunyangwa kwaya muno mufurandi wanga usingazozikanwa kuti uri mwana wani. Nenyaya yekuti muvengi akangoziva kuti mwana uyu ndiye mwana wakwakati. Kunyangwa ukaoneka ukaonzekana uri kwa kana kuti wapindira kunana madharini uchigara kuchimani manuko. Kana ukangonzwa kuti uri mwana wakwakati uchizoti mhuri yacho iri kwakati, mhuri yacho yaitonoparadzwa ikoko. Saka zvaibatsira manje kuti usichengetedze mhuri dzenyu kuparadzwa nemuvengi. Saka taibva tachinja mazita. Saka imainzi comrade. Ndaibva ndainzi comrade Chenjerai. Chenjerai matambudziko. Ndo ranga rista rangu remuhondo. Saka ndekuzvipa here kandi mamwe taizvipa, mamwe aigona kungotumidzwawo nevamwe. Asi kazhinji waitongofungawo zita rako kuti ndingazvitiani. Waitozosvika ikoko utonzi titsvaga zita rako rongafunga kuti ndo rongodaidzwa naro wotozvitsvagira zita rako iwewe. Ko Ketai ainzi tichaitora Zimbabwe. Ndo ranga rista rake. Comrade tichaitora Zimbabwe. Ndo rari zita rake chairo raishedzwa naro. Asi manje tazaa muno aingo zviti waiketa here muzava zveka slogan kakari konguva yacho kubva vatangongozi ketai robva ratotangira ipapo svika autonzi mukoma ketai robva ratota zita ndoparakatangira ramukoma ketai ipapo. Otherwise rawa chairo rekumusha ainzi Mathias Muchawaya kana kuti Matiashi. Ko Mako manje atinamboita kange tiinaye uko. Saka kana anga ane star aishandisa kuhondo ndandisingarizivi. Asi Mako Sibanda Rex Motomoto. Rex Motomoto ranga ritori star reoni niroro rekuhondo. Rake chairo ainzi aniko. Ndautomukangana star rake chairo rekumbani sene yake. Ananga ainzi Dambuza. Ananga ainzi Dambuza here sene yake chaicha. But Rex Motomoto rari rekuhondo. Mazuva acho iyoyo mazita aitonyanya kushanda ndeyekuhondo. Takangobva nawo ikoko. Ko Finals ainzi Finals Tamba Newako. Ndo ranga rista rake rekuhondo iroro. Rake rekumusha chairo ainzi Mapurisa. Finals Mapurisa. Ko Dembo rake rekumushanda rikanganwa. Asi Dembo iro ranga ritori rekuhondo. Rake rekumushanda ako rikanganwa futi. Kuti mazita taitozivikanwa nawo. Taitozikanwa nemazita ekuhondo iwa. Zvekuti pane mazuva atakambozonga takuda kufambira mari mazuva airwara mukoma Ketai. Tichiri tairekodha neZMC. Nana Taimon Mabaleka. Ndazoti akazoshaikawo. Na Taimon Mabaleka. Saka wanga sikambotozivi zita rangu rekumusha. Saka petakazonga takuchifambira chida mari mazuva anga akurwara mukoma Ketai. Vakatoponetseka watonyora zita iro ifungwe ndo zita rangu. Fuchira kuti rizoshandiswa iro nenyaya yekuti kana mimi angaoda mazita anonga ari pachitupa. Zvakatozoashamisa kuti saka harisiro zita rangu rekumusha iro. Nokuti ndo mazita aitangozikana nawo ikutakabva. Ndoka comrade Chenjerai musere mawanzo apoka vachiti paka right madzoka mimi makudzapasi. Tasvika mudzapasi muya tanga tine mashefu etanga tinawo ikoko aiziva kuti tanga tichiimba wana comrade Joseph Khumalo nhasi uno vachiriko. Vakabva vati vakomana vaya vanga vechiimba vaya unganai. Tobva tatounganzwa mabhesi machiko kudzapasi ikoko. Gore racho iroro ndo rakabva rauya ana comrade Chings kuno vakatungamira kuna ana comrade Chings negrupu ravo rekwaya vambondosungwa pachikurubi. Asungwa pachikurubi wobva atodeteniwa ipapo. Wobva atadza kuproceda kwenda kumabhesi kwaifanira kwenda kwakubva yakudzoserwa kudzapasi. Saka adzoserwa kudzapasi ndipo takabata nawo manje ana comrade Chings. Tazowanda manje tatotorwawo isusu wemagitari tabva tatorwa tobva tazobva ikoko kudzapasi kuyakuya tobva taenda kugoromonzi. Tasvika kugoromonzi kuyakuya kwainzi kubhesi 1 uko ndipo takasvika tikazonogara ipapo. Tautanga kuchita marest house. Taida kuita marest house ekuita Independence. Anga ragore ripapo. Anga ri 1980. Saka takaita marest house iwayo
tichiya kwamushandira pamwoko tokuti aita training dzacho tanga tisina magitara emagetsi tatakajaira izvi mabhanji izvi zvekungosungirira izvi saka takambotopinda bhizi kukwanisa kuridza magitara emagetsi ndevakomana eduyo takaridza tobva takutozivazivawo takutoridzawo paya patazonzi kuindependence kurufaroko takatoshare stage naBob Marley so vakadzikiswa hinyenje kuuyawo pechikwidzwa flag yedu yeZANU PF ngaitawo zvedu zvitakaita takamboimbawo. Manga musati maane zita apa? Tanga tisati tanga tichongonza Zanla Band. Vanhu apo vanga vachati vaane zita pakangonzi vachikungonzika Zanla Band nekuda kwokuti ndo mazuva avanga vachangobvawo kuhondo zisati zvanyatsokurongeka kuti pangave nemagroups anganzi iri igrupu rekwakati iri grupu rinonzi chii iri grupu rinonzi chii mazvinzirawo kapa amado atiririka right. Regai timbonzwa panamba umwe akasangana nawo akashanda nawo tinzoti zvakasangana sei koma knowledge kunenyati. Masangano atakati ana Ketai ndokuti yakanga iri nguva yeceasefire kubva muhondo. Inini ndakanga ndiri kuenzi kudzapasi assembly point ndo kubva ndabva kudzapasi assembly point kubva ndauya kwaenzi kugoromonzi assembly point ndo pandakasangana nana Ketai but vana Ketai futi vakanga ndo patakasangana mudzapasi imomo tikabva tese mudzapasi tikauya kuno kugoromonzi kubva tazoumba chikwata chedu cheKasongo Band. Munoreva here mimi kuti murikutaura zvemassembly point kuratidza kuti imimi maiviko zvakare kusango? Ini ndakanga ndiriko kusango but ini ndakatrainwa muno mufrandi handina kutrainwa kunze. Makatrainirwa kupi? Ndakatrainwa kuBhoera kwainzi kwaNyashanu ndo pandakaoparatira ndiri ikoko. Hamuna kuzobuda kunze? Handina kuzobuda kunze asi zvefuti takarova. Vana Ketai ava vakabuda kunze? Vana Ketai vakabuda kunze vakatoenda kunana Tanzania zvekuti kana Ketai ndiyo mwakatondidzise Swahili ndinotoimba Swahili ndinotaura ndinoimba ndinonyora nzimbo dzeSwahili kubudikidzana Ketai. That's why Ketai iye ndiye anga ari mukuru weKasongo Band. Pakutanga chaiko rakanga richinzi People's Choir kusanganisa nana Comrade Chinks taiva tiri tese mugrupu iroro yainzi People's Choir iri ZANU PF isati yakunzi ZANU PF yainzi ZANU. Saka zvadaro grupu reKasongo takanga tichiti inini knowledge naMarcos Banda na Ketai Muchawaya na Jack Ncube akanga ari back vocal futi akaimba song inonzi sasuka le makaya satonde chaina ndo muataibheka naye kuKasongo Band airidza umwe ainzi Dembo Kinyata pondiri akanga ari muzukuru airidza rhythm taibva tese kuBhoera airidza bass ainzi Finos Mapurisa airidze bass guitar ainzi Finos Mapurisa aibva kuChipinge airidza lead ainzi Joseph Masuku aibva kuBocha amwe futi aimba ainzi Stalin Wogan but vese ivavo vakatofa. Tikazotora mumwe futi ainzi Semu Chinyuku nekuda kuti takati fambe na Ketai ari mukuru wedu pandakamubhekera kuguta kushanda yeyeye hama yangu. Manzo apo kalene apiri kutaroka na mkoma knowledge kunenyati likati nzo mkoma change kuti line up yacho yakafanana here. Mastawo pana comrade wetanga tinainzi Comrade Martin painona na nasi uno wachi wariko police variko vapenye izvozvi ndo vakakwanisa kutiunganidza tese nekuti vanga vatori muchinhano chakati kurei pamurengi dzedu dzemusangano wedu nguva iyoyo saka ndokwanisa kutibatsira kutiunganidza ipapo tanga tinaina iye Ketai Muchawaya toita Rex Motomoto toita Dembo toita James Bond
toita finals ini na Ketai. Saka takatanga kutongoimba tichibva ipapo. Totoimba paya tichimba paya tichimirira tichingoita murari musapanoka pachigara makomridzi makawanda zviya murari ndio waitibatsira kuti tirambe tine mweya wehondo metiri. Saka ipopo takaimba zvakasimba tichita bhendi redu iroro. Takazobva ipapo rangasati rane zita. Taingoridzawo sevanhu vekungovaraidza vanhu rasati zvane nguva yekuti apa zvazviri zvimagaba zvimagaba. Saka taingotowaigona kuridzawo bhesi woridza bhesi saiye finals wairidza bhesi, Dembo wairidza rhythm, Rex wairidza madrum, ndaivhoka na Ketai ndaivhoka tese. Saka taingoridza takadaro. Saka takazobva ipapo dzamairidza papa dzamaimba pandedzipi mune nziyo dzenyu kuti maingoimbawo macopyright. Taingoimbawo zvokungodawo zvimwe zvanga zvingoro zvemacopyrights taingoteedzerawo dzimwe nziyo dzataimbonzwawo kunoku tichingodziteedzerawo asi dzinotongoisawo zvimanzwiwo zvedu zvaingoenderanawo nenguva yacho iyoyo kuti zvifambe. Saka takazobva ikoko tobva taendako East Africa. Taendako East Africa takanogara pabhesi painzi paMapinduzi. Saka tiri paMapinduzi paya tine nguva yekuti munonzi nguva yakati tinomboita zvekuita zvemorari. Toita morari, vanoita zvekwaya, vanoita zvembira, vanoita muchongoyo, vanoita zvemagitare, vanoita zvekuimba chaiko morari makawanda zviya. Saka isu tanga tingoine group redu remagitare iroro. Saka taito kana takuridzawo toridza tichivaraidzawo vanhu vanochifara chaizvo. Saka tadero manje tiri kuridza tiri ikokoko takazosvika pakuti taakuita training. Saka patraining papapa zvaizotimira kuti vamwe munospecialize zvimwe, vamwe vachispecialize zvimwe, vamwe vachispecialize zvimwe. Saka taizomboparadzana. Taparadzana kudaro takatozomboparadzana zvachose zvekuti vamwe wakapinda wakadai, vamwe vachipinda wakadai. Patakazopinda futi kuya kuno kumusha kunoku vamwe vachipinda wakadai, vamwe vachipinda wakadai. Pakazonzi ceasefire muna 1979 ranga rakunopera gore 1979 ndepakazonzi vanhu tipinde muassemble points. Saka takabva taita rombo rakanaka kuti isu group racho redu rese iroro sezvo takangopinda tiri kuside rekumaNicaland uko takabva tangonzi tese muassemble point yekudza pasi. Right. Maassembly points mataura vamwe makasangana nawo akaita sana na Marcos Banda ivavo mataura na knowledge kunenyati tavanzwa apa ko vanhu vakaita sana Simon Chimbetu makambosanganawo nawo. Simon Chimbetu mazire takatanga kuzomuita tinyasi kuzoonekwa akabvaona kuti muzani ani muzawa zvinoita muhondo munongotowa mwanobvawo nekoko mwanobvawo nekoko mwanobvawo nekoko munogona kutadzana sauziva kuti umwe wakanga akabvawo nekupi umwe akabvawo nekupi. Handiti Simon Chimbetu ndakatanga kuzomuziva ini aine munin'ina wake Naison. Vari Marxist brothers, but Marxist brothers achingoya yacho vanga vachingoimba vari vaviri nemuning'ina wake Naison. Vachiridzirwa nemamwe mabhendi anasungura okay success okay vachimboridza vakadaro asi vakanyanya kuzoridza vakabatana na John Chibadura. Kuzosvika Marxist brothers iya vazogadzira group ravo Marxist brothers vakazobva vazofoma yavo Dendera Kings ndope yakazobva yanyasa kuitawo mbiri yakadaro ichikwidzawo yakadera. Zvokuti patakapedza kuita zveindependence izvozvo tapedza independence takazoramba tichiita zvekuimba tichitofamba nzvimbo dzakawanda tiri magroup akawanda. Taiti group redu isusu reband tatinana mukoma Ketai iwayo kogoita rimwe raitungamirwawo na Max Mapfumo aipaemba na uchaguma wapera paya tozoita rimwe ranga rina blessing munaka nchasozwa senemu yake anga ane bhendi rakewo kwakuya anainza Joa anga ane bhendi rakewo. Pochizoita makwaya tanga tine makwaya kuti Chings neimwe yaitungamirwa na Jack Ncube yakizoimba nasasokale makaya yaitungamirwa na Jack Ncube iyoyo asilale tina sikumbula macha. Jack Ncube wacho vakazenga ari futi kubhendi kwedu waiti kukwaya pakazenge pazozwa disband makwaya aya apera kuparara. Jack Ncube akazoya
takazenge taanaye kubhendi kwedu kuKasongo bendi. Ko Mako maiwena vere. Mako Sibanda akanga ari kudendera pama Assembly Points. Yanga iri kwa Mutokoko. Saka akazojoina kwetanga tiri ikoko kubva atozotobva tangozonga tainaye. Asi akanga ari kupi? Anga ari kudendera. Then knowledge kune Nyati. Tanga tina sekuru wake nchazoti wanga ari sekuru ndiani pakati pake yena Dembo. Mapfumo etaiti Dembo mapfumo ye airidza rhythm yedu. Saka ndo takatanga kuzoto tasangana ku Goromonzo uko ndo takatanga kuchibva tashanda futi na knowledge. Saka kubva ipapo knowledge na Mako tanga taanavo. Saka takajoina na ipapo tanga tine magroup akati wande chaizvo. Aitire choir raimba na Comedy Kings. Ndo mazuva imba kana vanhu vese mu Africa vana maruza wapambe 10 ndo nguva dzavaimba idzodzo idzodzo dzichimbo dzedu ndepitaimba wana Asante Sana. Ndo nziyo dzoti takatangawo kuimba isu tise band nekuti inini group rangu rese rakanga rakatrainwa ku East Africa. Vekomana vese ndayorenga iwo takatangira pabhera tikaenda ku Tanzania tikazodzoka. Saka takangozoya kuungana futi takadera. Saka group rangu rese rakakatrainwa ku Tanzania. Saka Swahili taitaura Swahili tese ndo saka takazoridzana Asante Sana ivayo kwaiya kutongoizwa Swahili yacho plus mumanzi weku East Africa yanga iri Kanindo. Nguva yacho iyo murimo East manzi waibva pa East Africa yanga iri Kanindo. Saka isakango taitawo nzeo dzoti dzaingotorawo teedzerawo like mazuva acho pane kambuke taiteedzera kanonzi Kasongo. Kambu Kasongo ikako kanoze Kasongo ye mobali nangai Kasongo ngana wewo songali bala ye Kasongo ye mobali nangai Kasongo ngana wewo songali bala ye takaka taikaridza kambo ikoko zvekuti saka takaridza zvekuti vanhu anga kundoti Kasongo kungozova ipo tobva tazitomedza bhende doti Kasongo rakangobvira ipo kuti vanhu vanga kuti Kasongo uchiteedzera kamboka yake taidi ketaimba ikako ndipo takangositanga kuzosheedzera bhendi redu kuti Kasongo but kumashure kweso kuti atingoti Zanla bhendi. Ndiye ka Itai Mchawayo ka right ndakazobvunza ndikati ko mama wako wenzani nyakukubereka. Mama yako anodzani? Mama wanjeni Janet Dinira. Wainzi Janet Dinira. Vaibva kupi? Vaibva ku Bocha. Ndivaiva Bocha. Vakasangana kupi? Vakasangana kuHondo na bangu machallenge ku Mozambique here kati vasangana ku Tanzania. Kati vasangana mazuva eHondo Mozambique yangu vanga ri mofet vakakuwa futi Hondo. Ndokuchizouya kunoku vari vese vari pamwe chete vasangana kupera Hondo vasangana iko vangofariranawo zvangopera Hondo vachitongo continue zvakadaro vatangidzira vese kuZimbabwe kuno. Saka iwe mudumbu ramai wako kukaberekwa ani nani? Mudumbu ramai wangu ana tiripo 4. Pane vasikana 3 mukomana inini mumwe chete. Ungataura kuti ningi ari kwakati anta chakati. Alright, first born anzi Mata Muzenga ndakaroorwa Muzenga ariko agara kuchitungwiza nezvari ku Bedford Church College second year yake nezvi kota second born anonzi Rudo Mufundirwa aroorwa Mufundirwa arikugara Bulawayo yeye kota third born ndini Itai Mchawayo cheki ndiri kuchitungwiza mabasa chimabhizinesi anongonyepera kuitawo ndiri kuchitungisa kumbani kwandiri. Fourth last born Mbamedu anonzi Tekla akaroorwa ari kuBocha ndokwaari riko. Amai vachiripo here? Amai vakashaya ngori ra 2000. Mukavaradzika kupi? Vakaradzikwa Kesho pale. Aiwa tine urombo zvinoitika mukurarama asi mimi masara yenyu makabatana kudaro. Tiri pamwe chete. Handitika. Aiwa tiri pamwe chete. Right. Muri kunzwapo ka asi kwakazoita vamwe adzimai vakazotorwa namukoma Kitai mushure mekunge amai vateki vatisiya avo vakazoita zvakarika imwe mhuri. Regai tinzwe panapa inini amai ava ndakatoratidzawo Teki nekuda kwokuti vanodyidzana zvakanaka
na amai vake ndosaka akandiratidza kuti aiwa kuna amai vedu vamwe variko, ndo amai variko ivo vakuru vari kwakati, ukaenda unonotaura nayo iwavo vanokwanisa zvakare kukupa chimwe chidimbu chenhoroondo. Ndo zvandakaitwa naTekini zvechokwadi, ndakakwanisa kuenda ikoko ende amai vakanditambira. Right, regai tinzwe panapa mai vandakakurukura nawo. Mathias ndaidzidza nehanzvadzi yake, paakauya kuzotora hanzvadzi yake kuchikoro ndo paakandionawo ipapo, tobva tangotaura tese, takazowirirana hedu kufamba kwembuwa bhosi, anenge achingouya nguva dzese kuzotora hanzvadzi yake. Ipapo mamuri masvika papi pachidanho chipi chikoro? Ndandiri form 3. Ndandiri form 3 ipapo. Saka maidza mese nehanzva dzake muri form 3? Hanzva dzake ainzi yani? Iza. Ainzi Laiza. Aiwa, zvinofadza chose. Saka imimi muri muuniform imomo ndomo makabvumirana? Kwemima musingachadi kuita zvachikoro? Munongozivawo ndizvo wainge waushamwari zvawo. Takazosvikira pakutozororana, asi takabvira kure tichitongotamba tese zvedu. Panguva iyoyo ivo vaita sei? Vaenda kubasa here kana kuti vanga vari nachindo? Anga akuita zvemagitari. Saka ndo zvandakangofarirawo izvozvo zvemagitari zvaaita izvozvo. Ndaingofarirawo nziyo 1 2 dzaaimba. Ndo pandakanzwisana naye ipapo pakufarira nziyo idzodzo chete. Saka imimi pamakamuona ipapo makatoziva kuti uyaita zvemagitari kana kuti Laiza yakakudza kuti hanzvadzi yangu inoita zvemagitari? Laiza ndiye akandiudza kuti hanzvadzi yangu inoita zvemagitari, mazvona. Saka ndakada kutozoziva manje kuti anoita zvemagitari, anonzani, ko bhendi rake rinonzi chii, mazvona. Ndobva ndatsanangurirwa zita rebhendi racho. Rakanzi rainzi Kasongo bendi. Ndobva ndakatongotanga kufarirawo izvozvo zvekasongo zvacho izvozvo, mazvona. Saka imimi bendi rekasongo maamamborinzwa? Ndamboriti inzwei, but ndangasandanyanyisa zvako. Ndakatonyatsorita interest nazvo nokuda kwake iye, mazvona. Toziziva isisu kuti makare kare zvainetsa kuti mubereki azvitambire kunzwa kuti mwana akuwirirana nemunhu wemagitari. Imimi kwenyu kwakundisina dambudziko? Kwakaita dambudziko rakati kuti ndikangoti ushamwari zvawo, vakati zvinoda kungoperera paushamwari ipapo, kuzofamba kwenguva. Ko zvanga zvasvika sei kuvabereki? Zvinongoita kuti mukutamba ikokoka munozopedzisira rimwe zuva maita sei vabereki vatozozviona kuti ko munhu wanga uchifamba naye ndianiko iyeyo. Ndo maonera avakaita, ndokuzotaura manje munhu anoti kutamba naye uyu anonzi Mathias, anoita zvemagitari. Zvikanzi magitari apiwayo, ndokutsanangura zita racho rebhendi. Vakati asi hatinyanyofarira izvozvo zvevanhu vemagitari ayo. Ndikati ushamwari chete, ndotamba nehanzvadzi yake, ndosaka ndichiwirirana naye, mazvona. Vabereki maenda kuchechi ipapo? Ipi? Anglican. Ndo chechi yataipinda. Matimi mamuri form 3 apa. Kudzimara mazoita form 4. Form 4 pamaenda boarding? Ndo kwandandiri. Saka kwakuchagarika here kuboarding? Kwaitogarika zvakanyanya, because uyu taingoita seushamwari zvedu. Saka kwaigarika zvako. Ndakazotongopedzisira kupedzawo form 4 yacho. Ndichingopedza form 4 ndo paakazotondiroora. Akasvika sei kwabereki? Aive neshamwari yake. Apa zvakaitika manje, shamwari yake yakadzidza nababa wangu kwakutama mission. Asi baba wangu manje vaisazviziva. Iye mukomana uyu ndiye akazoita munyai wake. Munyai wake uyu ndokuenda kuti ende tinokumbira kuna baba wake
tinokumbira musikana kuna baba wake nzira kukumbira inzira yekuroora ndimoziya achibva atouya kwaifud paakasvika pamba achitarisa mudhara wangu kudai ndopaakabva ati mudhara ndomuziya kawo ototaura zita rake mudhara wangu ndobva atotarisawo ata munhu inga ndinomuziyawo nditi handiuyu nai kwakutombundirana paya obva nyaya yake yakazova nyore kutaura nekuti vakanga vaziyana kudhara mazvionaka ndo zvakaitika ipapo. Ndiwo ka maiguru tendai warikandwa vanova ndiwo ka mudzimai wa mukoma wa Mushakabvu mukoma Ketai Muchawaya ko makaziva sei kuti kumba kuna mainini nekuti kumba kwakazoita mainini makaziva sei kuti kumba kuna mainini maiguru? Handina kana kutomboziva kuti kuna mainini asi maonera andakazoita manje mainini avaka munina vamwe maiguru vedu vaigara kumusha kunyanyadzi ndo maonera andakazovaita kuti inga ndimainini. Handina dangu kuzotsvaga zvakawanda ndikangoti vangouya pamwe kuti chi maiguru asisipo regai ndiita sei ndingonochengeta vana ipapo asi ndimainini munina wa maiguru vari kumusha mazviona ndo mafambira zvakaita ipapo. Handisi kunyatsoziva kuti vakazozvifambisa sei chaizvo mainini ava kuti vagare nemudhara uyu mazviona. Zvozodini mai matongona sehama yangoshanya? Ndo maonera andakaita. Asi mainini ava isimboya here mimi muripo? Mainini ava vakambouya rimwe gore vachitomubvunza mumwe musi ndikatovapindura kuti imi muri kudedza zita rake hamuzive kuti ane mudzimai here nevana? Vakabva vanyarara ndobva ndavati panze pekuti ndikugamushirei sehama ndarwadziwa nezvamataura enda henyu musatopinda zvenyu mugedhi. Ndozvandakavaita vachibva vaenda mainina mazviona apa vanga vauya kukambuzuma kunogara hama dzamaiguru vari kumusha ndokwavanga vauya ikoko mainina. Saka baba vazouya manje mudhara vazouya makavapira sei nyaya iyoyo kuti mainini vauya panapa? Akati haana tsika mukadzi uyu haazive kuti ndine mukadzi here inini hanyare ndosaka chi akamitiswa akapiwa mwana ndokutaura kwaakaita ndobva atonyarara. Saka imimi aigotaura mashoko ekuti ngisazononzi havasi kumuziva. Saka ininoka munoziva handina kutombopatikana nazvo ndakangoti uyu murume uyu anopenga hapana munhu anotsvaga munhu ka asina kumboona zvinoreva kuti anotogara achitoonana naye ka kumusha mukadzi uyu nekuti haapenge kakungoti gogogoi ndauya kuzobvunza Mathias handimazvona ndo zvakaitika ipapo. Saka papaya pamakazoona vanhu vakugarisana vese hamuna kuzombobvunza here kuti ko nhai baba mwana ndaiti kudii? Handina hangu kuzozvibvunza ndakangosiyawo. Makakononi kubvunza zvamamaona? Chakaindipa kusabvunza ndicho chekuti ini ndakupi kwaifud kumba kwababa saka ndakangoti zvakawanda handitsvage plus munhu akanga akurwara akanga apera zvekuti waiti ukamutarisa kudai waidonedza musodzi wakamutarisa mazvona saka ndisina kuda kuti ndibvunze zvese izvozvo. Asi imimi semunhu wenyu wamakagara naye hamuna kunzwa tsitsi here kuti zviri nani ndiuye ndigare nachera achirwara dzimwe dzangu zviri kuitika zvinyanya nawe kuti ari kurwara hamuna kunzwa tsitsi kuti ndoda kugara naye? Munoziva kuti chi ndakanga ndakatongobatikanawo zvekuti handina kana kuda kuzombobvunza izvozvo futi. Apa yanga yakubatika ndeipi nyaya yanga yaita kuti mubatikane? Ndakanga ndabatikana neikoko kuti chimboenda ikumba ndozouya ndichikutorai mazvona saka izvozvo ndo zvakandibata izvozvo kuti baba ava ndakagara navo kwenguva refu takagara tese 14 years ndinavo
baba tichibatsirana zvese munhamo nematambudziko zvokuti paakanga ari kukasongo zvekukasongo akasiya instrument yese yaive imubatanidzwa ndobva ndasikosenza naye ini ndairuka majuzi upenyu hwangu mazviona ka ndichimubatsirawo kana aida kutenga instrument takatenga mainstrument 4 pa4 ipapo ndaibvisawo mari yandinokwanisa dzaita ma25,000 inini ndaibvisawo 1,000 ndozvandaikwanisawo motikari yaakatenga semunhu womukadzi ndakamupawo mari shoma yandaikwanisa zvekuma400 mazviona ka saka zvese izvo zvaindibata kuti baba ava vanganditi chimboendai kumba handina kubatikana nekuti dai ndadzoka ndambogara naye ndakangoti ayo regerai apedze nyaya dzake ega ndozvandakaita izvozvo zvichireva kuti pfuma yese mamaita ndo yakazouya kuzogarirwa naamai nini macho ndo yakauya kuzogarirwa naamai avo because havana kana chavakauya nacho pamba ava amai avo mubhedha wangu zvese masofa angu zvese stovhu zvese hapana kana chandakatoa kunze kwemushini yemajuzi 8 yandakanga ndatenga mushini 8 yemajuzi ndo yandakatora ndikauya nayo kuno kwaIFood ino ndiyo yandakashandisa kufundisa vakomana vairava vese vakasvika form 6 vese nemushini yangu iyoyo ndo pandakazoti vakusenzawo mai chimbozorurai ndobva ndatengesa hangu mushini iya saka izvozvi ndiri kuchengetwa nemukomana 1 musoja mukomana yeyu ndiye ari kundichengeta achibatsirana nateki yokuchitungiza akakufonerai teki anoti akanzwa kuti handisina chekudya anomhanya nechikafu mai ndauya nechikafu ichi muchembere makatichengeta muchembere kuti kure takakura nemi muchembere chikafu ichi ndozvaanoita teki shuwa saka teki anga ana mai vakewo anga ina mai vake vakashaya zvavo mai vateki vakashayika mai vaziva ndaivaziva makatombogara mese no ndakavaona ka1 amai avo vatongouyawo kuzobvunzawo zvavaida kubvunza kuna muchawaya ndokuvaziva kwandakaita nekuti pakandiroora iye vanga vatorambana kare vatosiyana kudhara ndena akakutaurirai kuti ndine mwana akanga akandudza shamwari ndiye vana 4 mudzimai wacho takarambana takanga takangoonana zvekuhondo naamai ava saka takaparadzana naamai ava ndanga ndisina kuita sei ndanga ndisina kuroora bhosi zvaiva zvemuhondo mazviona saka vana vangu ndakavaendesa kumusha kuna mai tendai ava vanova munin'ina wacho ndiye ari pamba apa ndokwakanga kuine vana ava vana teki ndopandakazoti shamwari simba rakakura kudai ndingangogara ndega regai ndinotora vana ava kumusha ndiita sei ndivachengete ndopandakanotora ana teki shuwa vandakuvachengeta saka muri kuona asingandikanganwe teki kumuchengeta kwandaiita mazviona zvichireva kuti teki nevanin'ina vake vese munodyidzana yenyu choka zvakanyanyisa zvakatonyanyisa asi mainini variko kumbava handidi kunyeva handiwadzene navo nekuti munongozivo kana uri mudzimai ukaona waitirwa zvakafanana nezvandakaitirwa haungafari